Welcome to Tife Files TV. We are back again with the latest breaking news. Idi Mnangagwa ZANU-PF team yese Varakashi vaburitsa mapurisa nemasoja kuchitungwiza vachida kuti vavavhundutsire. As you all know, SADC summit yapedyo saka varikuda kupa vanhu fear. Tasaimone zvazvichiitika nhasi zvakauma. I'm sure muri kuzvionerawo mega zviri kuitika. Masoja nemapurisa vari kubuda vachifamba vachitenderera kunonzi kuvhundutsira vanhu kwavari kuita, because vari kutya kuti vanogona kuita sei kuzotoitoya musi weSADC summit. Mapurisa acho akati kutambura asi kurova vanhu anomhanya hahore. I'm sure mazvionerawo mega zviri kuitwa nemapurisa nemasoja. Zviri kunzi vape macitizens fear. Zvavafanira kuti they have declared war to the citizens, because vari kuvhundutsira macitizens. Vari kudedzera kuti tingakokonai chete muchimhanya muchitengesa musi weSADC summit tinokurakashai. Ndo zvavari kutaura. Kune dzimwe nzvimbo vanga vachitofamba vachitoudza vanhu kuti hatichadi kuona vanhu mumastreets, saka vanoti vanhu vanorarama sei pasina mabasa. Mukaona mapurisa acho nemasoja bhutsu dzavanopfeka vakangofananawo nesu macitizens, asi unoshaya kuti chii chinoita kuti varove vanhu kurakasha, kuita kunge vachauraya vanhu vasingahori. Kudai zvinzi vanohora zviri nani. So guys, nyaya yatatangouyawo nayo ndeyekuti tambirai kure, because munotosungwa maactivist, vanhu vese vane vachilidha vanolidha magroups vanotaurawo zvinhu vachiopposa ZANU-PF. Most of them vari kusungwa. Comment down below mutiudze kuti munoti kudii.